Wewe kule. Wewe mashika. Ndapinda kule. Batira gari nasi. Ndakula gari. Wani mzukuru wangu. Oh. Pinda. Dema sekuru wako amuchikise mundu. Chokwadi sekuru. Amuchikise. Ay. Ndakaswa harare kwakalenga kutsikwele harare. Ayo akwanaka so. We bakore so. Wanaka sekuru. Sekuru. Masibele sekuru. Ayo takasibe. Ayo wadisa ndangu sekuru. Aya. Parse bamba. Pari nani? Andisi. Sekuru ni asugala sekuru. Oh. Sasa ne timu yebhora yebudiro Ganas. Obudiro Ganas. Saka tatungo kutamba bhora pa ground zirapo icho. Pa 7 apo. Pa 7. So nangokuti ndinga ndipendisi ndiba nangona kule wangu. Ngoya yange yareba. Saka tutomhanya sekuru. Nanda kuigira iyi akandozongosiya. Chingoti anditi zvese zvangu. Ende zvenyu. Chingoti pakule kunini ndi. Anditi. Tugrosa. Tugrosa. Golesa baba. Anditi. Aya, saka mvura kunai. Brian nani. Wo. Kuleka. Inachaga. Nekuti ndira kumhanya kwandataura kwa. Ndaseka ndikubudise. Usoni ndandakangana so. Kuti ana mchembere va believe kuti ndakuona ndombokutora ipicture. Ndokutora ipicture ndinoona kids. Ndinogara iyi pasi. Ndogara pasi. Gara iyi pasi kule. Alright. Gara iyi pasi. Sekera kule. Zvasekura kwa mali. Mamira, okay. Grocery yako kwenda nabi. Kwenda wazo. Challenge accepted. Challenge ungape kwa haraka kuyazo lazo tuwaka wale meni wewe. Sera rako wewe ungatendeke nini? Aiwa isi meni sekuru. That challenge accepted. Sekuru if you nenda kutola ina wewe. Challenge accepted. That challenge accepted. Aisi meni so ifone nenda kutola ina wewe. Mwana pdikilika lenga wewe. Challenge accepted. So ifone nenda. That challenge. Ungaso ndivunga le meni zera rako wewe. Aiwa sekuru isi meni sekuru. Ifone ndivunga le meni wewe. Sekuru ungaregere sekuru. Makanyepera. Aiwa sorry.